muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare iko zvinezvi tiri kutotambira shoko iko zvinezvi 12 o'clock nyoka yemabhunu vatopinda. Court is sitting right now ndozvikutoitika current situation iko zvinezvi. Information unoziva kuti zvinongochinja chinja zvambotenga yambochinjwa yakanzi 2 o'clock yabva yazingonzi dri saka uri kuti pangodribblewa. I think these people they are afraid of maZimbabweans vangoya vakangozara so you know confusion inenge yakuita ichiwanda saka panenge pakungodribblewa macitizens vombonzi iko zvinezvi tambodai so iko zvinezvi tambodai so the situation right now they are already in court vatomo mukati court is sitting tichakuudzai kuti vari kuti chi nyaya yacho iri kutondikirikana ende hazvisi kuzotora nguva yakareba zviri kukononzi gaga this is bail judgment court ndo iri kuitwa right now iko zvinezvi pandiri kutotaura nemi ende ndanga ndichitofonderana nemunhu anga ari ipapo ari paground so pekutanga ndopapa anga andiudza kuti zviri kuitika ndezvekuti yanzi ichanhingirikina na 2 o'clock but iko zvinezvi vari kutitaurira kuti court yatotanga zvakutoitika. This is the situation right now. Tiri kungoti vanhu venhingirikini vacho zvigananda zvakabatwa nenzeve kudai so zviri kuita kuroverwa pasi and we hope kuti pachange pachibudawo positive outcome pachange pachibudawo zvinhu zvanga zvakamirirwa kunzwikwa nevanhu vese kuti comrade nyoka yemabhunu vachange vachizosiyiwa vachiriliswa. Ndo nyaya hombe iri panapa iko zvinezvi ndangoti ndingosangana nayo so handisi kuda kunyanya kupedza nguva ndichitaura zvakawanda kana uri muSouth Africa uchinoregisterwa company Bata Education Research yana Mukoma Owen vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account ndo vega shasha vanozvigona vanochigona chibasa ichocho chekunge vachikuregisterai zvinese zvemacompany anything to do with company hapasisina zviya zvekunokumbira mari uchinokumbira kuti ndokumbira kuti undiyisirewo mari yangu ipindire mukadhi mako zvazvinhu zvekudhara izveso chakungodiwa kungoregister company yako wobva waregister wovhurwa FNB business account zvinhu zvako zvakutokutira izo wakwanisa kutoitawo matransaction ako nemamwe madhiridhiri anenge achiitika. Zvamanje sarai makateerera pane audio ndauti mungonzwa muzondiudzawo zvamuri kufunga pamusoro peaudio iroro. Neni zvangu kuleni ndoda zvangu kupa kutenda kumwana wese weZimbabwe akaropafadzwa naMwari ari kudenga nepfuma nepfungwa dzakanaka nenjere dzakarurama nemoyo wokurwadziwirwa vanhu. Tine vana veZimbabwe vakawanda vanobata mabasa akanaka anotadzwa negovernment. Government chete haitarisirwi kana kuti president hatarisirwi, minister hatarisirwi, MP hatarisirwi kuita chinhu chine kambeni yokuti ZANU-PF irambe iri mupower. ZANU-PF kuti irambe iri mupower inotungamirira vanhu. Chatinoda ndechokuti tine zvakawanda zvinosanganisira nezvinobatikana nezvinobatwa vanhu nezvinobatika vanhu mulife dzavo zvinotadzisa vana nhano dzeupenyu hwavo kuti huinde mberi. Tine zvakawanda izvozvo zvinotadzisa malife avo kuti ange ari health. Zvino president haangotarisirwi chete kuti toda kurwira nyika, toda kugadzira road, toda kuita zvipatara. Zvipatara zvacho zvinototariswa futi. Tine vanhu road zvacho dzinototariswa futi. Tine vanhu vakawanda vari kubudisa zvipo vachikubudisa matalents avo kuti vanogona kushanda navanhu. Vane moyo wokunzwira vanhu hombo, vane moyo wokuda kubatsira, asi nokuda kweleadership yenyika yedu ichizo yakafa ende yakadhakwa ende yakaora yasara mabhonzo. Dei anga ine nyama tatisingaoni mabhonzo. Saka mabhonzo haangagoni kubikwa kuiswa mupoto. Saka ivo havangagoni kutungamirira vanhu nokuti angova mabhonzo epati. Haisina cheichagona kunge ichisarudza kuitira vana veZimbabwe. Tine vanhu vakawanda vari kumadistrict vari kune nyika dzakasiyana. Zvokunzi munhu ari muSouth Africa haana kudzidza, munhu ari kuEngland wakadzidza, munhu ari kuBotswana haana kudzidza, munhu ari kuMalawi haana kudzidza. Munhu anoenda pane valuation yemari yaakanga anayo yokuti aende kundotsvaka zvokutsvakira mhuri yake upenyu kuti vararame zviri nani.
dzani zviri kuraramiwa zvichiitwa nevana veZimbabwe. Vari kuzvitadza. Government haitarisiri chete kuita zvepolitics from 1 January to 31 December. From the first day, what are they finish for the general election until another 5 years, every day politics and campaigning and destroy people and adopting old people and killing people. We have a lot of things. ZANU-PF is supposed to done it to the citizens. What some others citizens, they are sure their characters, they can lead in country to help. But unowanika umwe munhu achitaura zvokupenga ari muZANU-PF achidya mari yenyika achitaura zvokupenga, but kune vanhu vakawanda haana kana munhu wakambobatsira kana wani. Kubva kuchirema, vanhu vanosiyiwa navarume vamwe vorwara, vanosiyiwa vana vachida rubatsiro, vachida kuenda kuchikoro, vachida mabhuku, vachida pokugara. Maminista nemavice president napresident nemaarmy nemasoja nemapurisa mese namadhokota ibasa renyu. Ndozvinoratidza kuti nyika yakabatana. Mungagogona kubatsira macitizens asina bato raakarerekera ari independence. Muchitadza vari muZANU-PF vamakapa pokugara vachisapota ZANU-PF mukavaputsira dzimba. Wati mo uyo asiri muZANU-PF ari independence asina paanogara asina pokugara vakanga vatovaka pokugara pavo makavaputsira dzimba. Are you able to managing and give them support to those people that don't have anything on their pockets? Vasina chokuita, vane nhamo, vane matambudziko vari kurwara, vasina pokugara, muri kuputsira vakatovaka dzimba dzavo pokugara. Ndei inonzi bitterness yetisingadi iyoyo. A wrong bitterness iri kuitwa neZANU-PF. Poor management iri kuitwa neZANU-PF. Musava nebitterness yokuti munhu uyo vanhu ava we discover about these people they are opposition supporters group ravageza. Varume, Mwari ane mamwe mavhiri wamusingaoni anotenderera so mulife, asi ari kumatenesa mavhiri wawo achitenderera. Wekumusoro uchava wepasi, wepasi uchava wekumusoro, wekuright uchava wekuleft, wekuleft uchava wekuright, wekufront uchava wekusuro, wekusuro uchava wemberi. Saka mavhiri wawo anoteneswa naMwari every day, kufamba kweminute, kufamba kwehour, kufamba kwevhiki, kufamba kwezuva. Mwari anenge achitenesa zvinhu zvichienda stage by stage. Zvinoratidza kuti iye Mwari ariko. Ende kana zvozouya kumberi kwenyu imi vanhu veZANU-PF, you are wondering, zviriko izvozvo. Zviriko zvauri kutetwa Mnangagwa namasoja namapurisa. And the masoja, they are sick and tired with those nonsense. And the problem what we have now in Zimbabwe, you causing with ZANU-PF. ZANU-PF is causing everything what is happening, what is collapsing in Zimbabwe. ZANU-PF. Don't lie about the opposition. Opposition never. From 1980 until today, there is no fucking single day opposition in rule Zimbabwe. ZANU-PF rule Zimbabwe from 1980. From 1978 to 1980 muchizovhota. Tongo 1977, 1980 muchizovhota imimi. Muchinzi ZANU-PF yawina, ari Joshua Ngoma wakawina. There is no any opposition you rule Zimbabwe. But the opposition you're fighting for freedom and free and fair and credible election, but never done. Amuna chomunogona kuita. Every day munomuka muchitaura zvepolitics. Nyika ine zvakawanda zvinovakwa. Kuvaka kwenyu nyika munouraya vanhu. You fail from the one kusvika kumillion or kubillion times. You fail to rule Zimbabwe.